Apo. Ternyata udah mari ke. Vamos, cara mira. Ini pro. Ayo, ini pro. Ada udah mari. Ya. Indo Maria jo boys. Mahasla sai bopera. Mari matombo boy. Data. Ava pore era pera. Ita kuchira mvura kapapa. Ita kuchira mvura papa. Ata kuchira mvura. Ata kuchira mvura segura. Ata kuchira mvura. Betepu iruwe. Pamanje tata kusekwa kuja. Ngotaka kuisa po, wegara mkabota. Mira, tinga kujina. Mira wone, datu kuda mtendemu razidenu. Mira wone. Makuru mzakutiseka apa window level. Famba nebhora baba. Window level. Famba nebhora. Sumira, ayo atisi kumira. Tino enda mberi. Tinoenda mberi boys. Window level. Window level yapera ka. Iyo vasara maglass apa ndikuplaster. Tinoenda mberi. Makakurumidza kutiseka. Makakurumidza kutiseka. Makakurumidza kutiseka boy. Rataraiswa. Iwe. Sara mawindow apa. Sara mawindow. It's party twice. Party twice house. It's party twice house boys. Ma window raisa. Yakuplastwa manje. Yakuplastwa sa. Yakuplastwa. Yakuplastwa. Tisikumira. Tisikumira. Tisikumira baba. Bora mberi. Yakuplastwa baba. Ten boys. Wozodei. Yakuplastwa manje. Wozodei boys. Wozodei yakuplastwa. Varapedza masports. Zvapera yaplastwa. Window is ball. Magetsi aripo mukwerewere. Rapedza basa. Makakurumidza kutiseka. Varapedza basa. Wozodei boys. Wozodei. Mari yatakawina kwamozi 10,000. Yashanda. Wozodei. Wozodei. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.